Well, me this time, Mr. Freestyle, report kumukadzi, handisisina mapenzi, ona apa watopera mwedzi, lendazi mari yerenti, apa sipoka pane nyaya yangu, chimbonditeererawo mumwe wangu, iwe neni hatisisina time, unongoti kubasa. Mama kuita SeMagetsi, makusenseni ime makabuda, maneri kumwana ini ime makadzoka. Aiwa, mama kuita SeMagetsi, makusenseni ime makabuda, maneri kumwana ini ime makadzoka. Zvamakuita zvakushamisa, kana zviri zvebasa mari ichauya, asi kana zvisiri zvebasa tichazongonzwa kuti ikoko makatomitisa nesande makuti overtime. Ndabvunza kochiinai, iwe neni hatisisina time. Ndabvunza kochiinai. Mama kuita SeMagetsi, makusenseni ime makabuda, maneri kumwana ini ime makadzoka. Aiwa, mama kuita SeMagetsi, makusenseni ime makabuda, maneri kumwana ini ime makadzoka. Makati kune day shift, mukati kune night shift, saka musandimecha kunge 50, makuda kundistarta kuitonge grafti. Saka kana musingandide taurai, kana musingachandide taurai, musazviketa unge muri mugai, nekuti ndiri kutokuone muri wai. Saka mava kuita SeMagetsi, makusenseni ime makabuda, maneri kumwana ini ime makadzoka. Aiwa, mava kuita SeMagetsi, makusenseni ime makabuda, maneri kumwana ini ime makadzoka. Report kumukadzi, handisisina mapenzi, ona apa watopera mwedzi, lendazi mari yerenti, apa sipoka pane nyaya yangu, chimbonditeererawo mumwe wangu, iwe neni hatisisina time, unongoti kubasa. Mava kuita SeMagetsi, makusenseni ime makabuda, maneri kumwana ini ime makadzoka. Aiwa, mava kuita SeMagetsi, makusenseni ime makabuda, maneri kumwana ini ime makadzoka. Mava kuita SeMagetsi, makusenseni ime makabuda, maneri kumwana ini ime makadzoka. Aiwa, mava kuita SeMagetsi, makusenseni ime makabuda, maneri kumwana ini ime makadzoka.